mira uyu Bilipo akati ada kubvisa mapictures emufana wake mumba mavo. Haisi hama yako ere? Tochida kuiswa zvitsva. Ko izvo zviripo izvo? Asi siri yanga chiri mudiki. Zvine basa rechi? Zvine basa rechi? Zvoda kungoiswa anozikanwa pakarenti. Pakuti chii? Kuti ubva vangoziva kuti nyangwe mukapindwa mbabva mangoziva kuti uyu. Aiwa, taura zvauda kumubvisira iwe, haisiro nyaya yacho. Iwe une nyaya yako yauda kumubvisira. Anongoiswawo padhuze. Ane nyaya yake yada kumubvisira mapictures ake mumba mavo. Taura tinzu. Chii chakaitika? Mapicture akangonzi tichangoabvisa kana tawana nguva. Aiwa, iwe wakati asvike November kaya. Hanzi asvike November ari mumba. Aisa mabha kuti kubvisa kukanda ndini. Aiwa. Kuzozvitsva. Wada kuramba nhasi. Zvikaramba zvakadaro mwana mungatizive. Toida kuti mutizivewo. Aiwa, ona. Yo, usitaura nyaya yako yakandiudza iwe kuti why uda kumabvisa. Nyatsotaura zvawakanditaurira zvezvi. Aiwa, zvimwe zvezvokuabvisa zvokuti akatora zvinhu mumpaka zvimwe zvinoningirikinza. Saka zvinhu zvatinongotochi semunhu asiri kuonekwa pamba takungoisa vanhu vanogarapo vanonekwa vachingoonekwa kana kati gogoi ukuona nhingi unobva waita sei ubva wangoziva kuti shuwa pano parugara nhingi kwetoti vanhu vasingagarepo vanhu vasingazikanwi pira zvindanga achiri mudiki so vanhu vanga vasingamunikirisa takangoti tikuabvisa zvetichisa mabhambo oziva zvokuti ndikuabvisa ndoakanda kana mubhini bhozi pamwe kana akazofa iye pamwe kana tichitonenge tichirangarirana towo ndizvangu akaita kuchingomurangarira ka even asina kufa kaungomasiya aripo senge zvaangangori anozongorangarirwa ari mabva lazvakwati usina basa naye ka aiwa kana kutora kwakaita zvinhu zvangu ndizvandikangotora ndisina basa naye akatengesa property yangu ezvinhu zvangu property wematools nezvimaopen zvatinoni pazvito ndakazoisa kama ndakazoisa rimwe haudi kumubuditsira mari hanzi wakanyanyaomera stereki saka hanzi dzipeta kuti ubirwe vakati hanzi mapicture ari mapictures ari kumadziro mira Byron ari mapictures ari mudziro mumba maoka saka vakati hanzi mapictures iwayo asifanira kusvika November aripo nenyaya yakaita Byron kokumadziro sini andakatoabvunza zvisezvo ndakati komufana wenyu akanzi amuka akakrara nhasi munoita sei zvakanzi anobva anzikana kuti nhasi kwaedza sowa mungomuka muchinzwanzwanzikana kuti pamotikari panhingi pabiwa asi muchitozoti hasi vanhu vachitomuomesera vachitoti ndiyo vandozoti hama dzacho hamukwanisi kuzomuti hasiri saka ndimega mune masaro munokwanisa munonohera pakadaro kuti hama namiraimire hasiri yeByron ndandinaye nezveusiku munhu akazviita zvezvinhu munokwanisa muregera kusvika kumira kuti hasiri Byron kumira ndaimumirira ndichimuita zvinhu zvese bvirapo kwakandikira munhu andairegera ndiye munhu andaipa zvinhu zvangu ndiye munhu andaita sei but zvamai manje makamubuka zvamai manje makamubuka panofana kuuyiwa achinditi sori kana ndikudidi achitaura zvimwe zvinhu zvakandikirikira bhozi papa pokuregera ndokwateka kutadza kuregerana kwatomita takarowana zvekutoti pane mumwe munhu akundikiriki akambodawo kundikirika bhokuti ndakazoshandisa maweapons ezvitatora saka makatotamba zvibagera akutanga titeka akutanga kakuti afura ndikubvunza mune zvakanaka akutanga kuti akatazobuda panze chihembe chese chabvaruka ndira sini yawatauri ndiani akabvarurwa hembe mbata kutoti asipana aiwa konaka makusvibisa hembe yakachenaka yabva kwainwa svibisai munoona ungosvibisa futi zvinoita hasha amunoona ungosvibisa futi kana kwaunoenda yes tichitunana inobharuka iyo imo aiwa unongoibvarira futi zvanziri hasha aiwa iyo unoona ungoibvarira futi zvatopera zvakadaro
zvazvangoona bhazi ngobuda kwaakabuda akubva kungoatora ndikirikini vatakutotichamira kerenzi ari kuuya chiskakerenzi akauya akatadza kunika zviri kutanga ipapa saka ndakabva ndatongoona kutotanga kubuda nezvina chienda saka sini pafight ndani akarohwa imini ndima akarohwa here kuti ndakashandisa mawiponi akaita sei makashandisa zvandakabata ndichimubvunza kuti zvakati nezvakati zviri makashandisa mawiponi akaita sei mapanga here kana matemo kana kuti kamukanike kademo sobva tikasiri kademo sina munyika munomuka imhosva kadai makamuguma nevemero maitoenda kujeri sinia pamusoro peo right ko munogara nematemo sini memuda kutemani matemo angu ebasa but oneka maida mashandisa kuti murove munhu imi munhu nedemo munyika munomu munosungwa sinia mapurisa anozara even muri right iye mufanira ya ari wrong pamusoro pekubirai nekuda kumudisciplina kuti adzokere mugwara mwangomurova nesimbi kana nechivi kungomurova chiti imhosva kuzi nyika inenge yakuti yanzi mukudzanyirira mwana sanzira yekutoita manje sina ndekuti kuti zvitogadzisika akauya mufanira kwayo musaakaya kupigwa vakati adusa havasida kumuona padheni kasinye zvakakonzeswa nehasha sina vapinda machimboita futi zvamamita pakasonzezvo maita sina havana brenzo kudaiwo yodaona tisheti adambona kaection yaitika saka aiwa saka matemo acho ai saka matemo acho maita zvekuita sei mamaribata sei demo rakadai rikupa ndisikuzoona chisikahadza izimwe yacho ndakatombomurova saiti nacho yei sina maitotsvaka demo aitozizote imi muda ranga ratosara ndocho zvanga zvatosara chimubvunza kuti zvinhu zvakadai saka asini yamuri dangerous gozi mufanira kutowanisa demoka demo ranga ritori pamwe kutoti kudii asi hadi kusikizvazvibhakera ndinoda kuti nditotora ndirongedze bhedha itoda spane nabhasikoro ndopandaiuyo ndichimubvunza ndakatobata ndisoti nachida kutoisa demo iri umu chichitiri ndikirikine wakunitanga kuti ndikirikine because kana uri musomba wako unodai wakangoita umwe munhu une hasha kudhara zvinosangana zvangosangana manje hazvizodiwa manje satani anozopinda nepasiri asi zvakatopera zvakanaka asi zvakatopera but mufana angadzokeka padeni ngadzokeka padeni akatuta zvinhu zvake ega pane matemo pampane matemo zvakati autorongedza plus sister yangu yakauya ndikatoiudza zvindikainunurira ndikatodidi ndikazorongedza zvinhu aiwa but mufana anoita sei because matemo anga apo kapo matemo atoga ndo zvakasando zvaakasiyauchinjira yematemo sina imi ndimisauro wangu ngasa kutipiraika inochinja nyaya mahambosungwa here sini munosungwa imimi mahambosungwa kusungwa zvokuzogara mujera ndisati asi manje ndongosungwa zvezvokuenda kurimindogara zvechokwadi manje makaenda kurimandi zvezvokungonyeperana zvezvokungonzi waungonogariswa kwantombo dzemurimind plus murimind mo ndakanzwa kusangana futi nauyu upiko uyo anamuziya saka imi mampare chipa makaenda kurimandi pane zvimwe zvezvikuru nhanzi ndandangonyeperwa nzi ndatora foni kupiko indisina kupiko kwandakasangana nauyu saka makarova matesi mangani aiwa ndakangoenda kurimind vanongononzipura handirakakuonekwa ngotova munhu uye akangotochi vanhu vanongosiya mafoni apa vachididi vachindikirikina pamoini vandakuetonge ndasvikawo ipapo saka hwanga usiku nendaibvunzwa kuti zvemari dzedu dzemabasa saka vanhu vangoti ngobatwa nekahope chichini vanangotochi hapana munhu vandaitange ndaenda sambomu nekuchikopoyo vanhu vakawanda saka mwanzi mafoni akabva vanhu vongondisirini so vanhu vabva ngokomfemba ngokutanza inandirize inonzi chisapt mati mati ayo mamurichi suspect yes ndakaona nga ari suspect akarichi suspect kana saka makakurimandi kwacho mati makaita madays mangani aiwa kurimandi ndaingoenda chete kungonogara tingoona kuti mapurisa zvichidya sadza zvididi tingoonao nditobva ndangoona
Yay! Ariko but aizoramba achienda itakabva tikabuda tichienda wangu ara munhu mutaura imwe tase kumusoro kwedu asi akamira pagedhe kumusoro uko ndiye uko gate kwawo adzokera mugedhe iripo senior iripo panozoda mbotsura ndikasa kutsura nditi zvinozotita wese nyaya yabyron kai toti igadziri isvike pakupera handiti uyu byron anokuteererai bvira paipa pamunotaridza kuti makatombomhanyisa weapon paipa angandipa hatana mboita zvese akadzoka manje akadzoka nyaya yekuti muihwinheka timuhwinheka hamusi kuzofanira kuzotara naye muri mega muri 2 chechi munofanira kudaidza mumwe munhu kana mwanishaya padhuze munongodaidza wese wechikuru apa musombo zoti mufanira kugara upi daidza mumwe munhu mukaisova muri mega hamuna basa nazvo ndakaita handira basa akabva ndine hasha tendisongoturana mashoko akaipa chikuti endai uchididi go away kwakazoyobva kudzingai muripi mani aiwa angambotidzinga vhozi munhu akatoona tiripo akakona muripo akazvarwa kasina ndomutemo wasina vakazoti vakasvika ndiripo zvokutaa zvimwe but mune marights akafanana padhena ndizvo tine marights kuna marights anofanira kuteerera ndo first right yakasiyana panyaya yezveimba imwe yongondikekira atori pamapepa emba ndini usvika pana dread koiye mufano ndikangotanga zvake terenzi mufana wangu usvika kuna uya ari kumashure kwaterenzi hapo saka mufano wemakampambure padheni pamapepa edheni makamupambura makamubvisa pamapepa edheni mapepa edheni wazita reke ragara risipo zokutoti mufana hapana chaanodya naidhara angu aitonyora manoti panzi mamedical aid kuti machii wakatonyorwa inini ndikangobvira musikana mukuru svika pana dread vasaperera zvakadaro zvangopera zvakadaro zokuti mufana ndibvisa katongomurakidza kutoti matsamba emba atoverenga apa ndindiripo apa iwe taura pako tori hatikuzive adzoisiwe pamarights anotogona kutobva ndiwe asi pari pakuona kwangu inisina zvangu nyaya iyi taitaura ndaanza kwekutanga kusvika pekupedzisira advice kana kuti chikumbiro chandingakudze 1 musasovhe nyaya yekai muri mega muri 2 naiyi but kana yeye achingosvika mukanzwa hasha dzini dzasvika pakuti bati kudzoka anozonikirikira zvake but ini kwandi zvakatopera ndirimwe munhu akaipa taito pandaimuona ndakatomukandira dhina kudharaakatoyaka imusasa mgotonge makatukana naye kana sei ngachiuya ngotomutambira nemaoko ese pamwe achinja avachinja ubatondaka zvese zvakangoitika nekurwa ndakataurira vese vanhu vese vakandikirikina vakandiri munhu zvangu ndisingamwe doro ndisingapute fodya yekuti pamwe inozosumudza zvimwe zvinhu zvokuti anzi pamwe azotaya pamwe anga akadai zvinhu zvandongonikirikinawo iripo chozona kana mufana wachauya ndiri kana azouya itsoke ndachiti siniya mufana akatanga kujamuka nenyaya yemba yenyu iyi aiti imba ngaitengeswe ndiwane sheya yangu munoita akazvimirira handi mumano ipapo ndiye last born yamudhara wako ubva kumufana nemanapinakebambiswa nevana vavo nemarights vakatodzidza kukunda iye ndokwatinotakataisa nyaya dzezina kudzidza zvisina tototanga by force kwabambika ndopfeka izvo zvakapfekwa namudhara wangu tarewo tinzo teyanzimba iri kudai kudzoka ichichinosvika kwese senior kademo kanenge kushanda manje but senior imba ndeyani senior imba ndeyamudhara imba ndeyamudhara kaka mudhara nevana vangani mudhara akaita vana vakawanda angane 2 mahusband hati wakadzi koto 2 mahusband but oneka mufana uyu mwana wamudhara wenyuka asi haafani kutengesa imba
Ataona ngochamuka because mukumudzinga padeni ramusimuda padeni bambika wapinde manje panyaya dzakadai vanotopia zvine zvachiri pamaraisi vakanyoreswa here ndiye katogona nyasoti ndemutedzeri wamudhara apa achipada iye ndhara vanogona kutonikirikidza apa tandi wati mudhara newa wakanyoresa apa ndikirikinika palisti kavari saka palisti pana nani taure mazita tongogumira pana dread pane vahombe kusvika pana dread kumfana aiwa ndewekwana mainini mainini hapana akapinda kwana mainini hapana akapinda but mfana ndewenyu anoshandisa senemu yenyu kamufana akapinda kanoshandisa kasenemika asi panhikirikiniwo zvinhu zvatendichinikirikini haapepa erenzi chechemufana but haapo pachinhikirikini takangogumira pana dread but yose vakuru vamwe vari kumusoro kwangu kusvika pana dread saka makajamba vanhu ka mudhara menotaizvifambisa sei mudhara ndiye akachuza ndiyaita zvinhu zvaifambisa zvenhikirikini iyo pazotendisinofuti kuti achatanga kufa ndiani because mudhara munhu ataida ataimufungira kuti achasvika panhikirikini aipa because mudhara wangu atori mudiki pana wazotanga kufa uri iwewe ukazotanga kuda kwamwari mufana anodzoka achivava kuda kwamwari but mufana munofanira kumunyoresoka palisti handi mufana wenyu here zvinoitiswa kwakanotagara pasi mufanira ngomukandowo palisti nyangwe zvake ane musikanzwa munongomisoterenzi aripo vamwewo vari manhiribhosi terenziwa kwatinototanga ikoko kozvimoko vakadzi ava zvimoko izvi vanhu tangoti vane dzimba dzavo isi saka musi kuvaisa futi aiwa kana vazongorambwa vanogona kutsvaga karumu kadiki katinongova nhikirikinavo asi zvine tinombovapa mubvunzo kuti aiwa ndavaite nhikirikini imba dzavo nekudidi nekuronga mhuri dzavo plus ndevanhu vane mhuri iri bo Mr. Biri aiwa iri bo sharp